Yo, Murzei. Mkuma wangu mdase zinyu. Nice. Isaya. Arise malevu za. Ayo malevu bro mkuma. Zvisi zvakarongeka ndati. Zita ndione twana. Indoitwa triple star. Triple star aka transformer chengoma. Isaya ndo zita. Zvinoreve chizvo. Muri kuona zita iri. Ora kuti inyere dzinhatu. Zita iri rakabva kuhope mukoma wangu. Ya takangorota nyeredzi nhatu ende ndo watanyatsodzifambira nyaya dzayo kuti zvinorevei. Aiwa ndo vatangoona ne definition yekureva kuti zvinoreva kuti triple star wematatu. Saka nyeredzi nhatu. Saka triple star anoita nezve. Triple star mukomana anoita zvengoma ndandi. Yesaya music. The mature people. Wakatanga rini zvemusic zvako? Music ndakangoti ndakatanga 2018 ndo panakatanga kurova first channel yangu. Ndo panakatanga kurova first channel yangu 2018. Wakarirovera kupi? First channel ndakarovera kunonzi Pet Company. Ndo ndakarovera kwa Jizi. Ndo ndakarovera rinonzi uri kupusa. Channel ndakatanga nayo. Pazvino. Saka wane matricks mangani izvozvo? Ndikati so far ndane matricks anosvika kuma 18 tricks. Ndo dzandinadzo so far. Ese akatoreleaswa? Ese akatoreleaswa yamukoma wangu, ese atoripo pama YouTube chichi ya ezvinezvi plus ezvinezvi ati wande futi nekuti ndiri kupinda mumarhythms akasiyana-siyana, mastudio akasiyana-siyana maona. Ma-weeks ndo pakutanga kunyatsofamba manje. Chimbotinzwisa timbonzwa wakamborekodha hacho. Umbonzwa ndakarekodha hacho. Izvi aiwa mangoma aripo mukoma. Zvimwe zvinodata tichinzwa. Alright. Nditange pane ndada kutanga naro rekuti success was success. But hausi kuimba ka kutondiridzira song Ndeta yekutorova merendirove mukoma. Right. What I no dance a trip again. Let's say triple chi transformer. Che Ashea kutokati kwa raunge peti kano wanza mapratas kano tamba nefati saka ukakaona au mukakaira kane heavy structure nema kama nakadiki kano damatara kadiva na vadiki musaka saisa kakatori nechiki musaka chache poti mchiti kadiki kapopi kama nakadiki kano damatara kadiva musaka saisa kakatori nechiki musaka chache poti mchiti kapopi. So kanda 16 fanike wakaona kakarova mini weka unokuma kaefi mshini teke ketu rangu inzwa inini saka akabatike kanochetsa unge muramba saka kakaipa kunotoka tika kamba kanokurova peku kaita zvekutamba kanokupetsa mari wakashinura sedemba kamwana kadiki kanoda matara kadiva navadiki musaka saisa kakatori nechiki musaka chachepoti mchiti kadiki kapupi kamwana kadiki kanoda matara kadiva navadiki musaka saisa kakatori nechiki musaka chache boti. Listen watano kakatotomota pasta ndopakavatumaisa navamwe rasta wangu iwe pakaita disaster mugeto mangu yavabata wabata shaya kutokati waraunge peti kanowadza maplatas kanotamba nefati saka ukakaona aumbokagaira kane heavy structure nemastaira rikuti kamwana kadiki kanoda matara kadiva navadiki musaka saisa kakatori nechiki musaka chache boti. Lense triple star. Ndozita chitransforma ambozama kuimba vachigomera mangoma akaimba chimutsarira kuchinja mavoice kuimba vachizhezhera pati comment section yavarambira watano amasauro
aiwa mbare yazviramba ravayo kunobata mfakosi toda mazauro kana karipa yazviramba negweru batatokwe mukosi toda mazauro musazoti ndindadaro mageto yuti ndo adaro vati toda mazauro truda ngoma dzakasiya akafa kudaro makuda kuti saisa muchita waruwaru endai munogeza munobvisa maruparu zvemangoma zvaramba tengesai makenduru makuda kuipisa sauro zitateguru nyangwa akafa tomuda akadaro sauro raive gamba zveshuwa raive hiro hameno ava vakuda kuwanza chimero vakuda kugara chigaro chazinkatero friwa chano toda masauro aiwa mbare yazviramba ravayo kunobata mfakose toda masauro kana karipa yazviramba negweru batatokwe mukose toda masauro musazoti ndindadaro mageto yuti ndo adaro ati toda masauro truda ngoma dzakasiya akafa kudaro vambozama kuimba vachigomera mangoma akaimba chimutsarira kuchinja mavoice kuimba vachisheshera patikomese keni yavarambira vasikana vanogara mari vasikana vanodambura mari vanoda mari kutopura mwari bvunzai nini ndakarohwa mara ndikunyeperi vasikana vanorova mari vasikana vanodambura mari ava vanoda mari kutopura mwari bvunzai nini ndakarohwa mara ndikuinzwa ndakakagetsa mutonasi sagayaka pepikachukazi ndikatunogarepi zvikanzisa nasi ndobva ndakanyepera ndiri mukanasi kamaflash ndakatsara yablasi tomboremba hombe ndikaisa magloves bebi rakanakirwa neyangu sijasi kondo mateis anetsa makanasi vasikana vanoroma mari vasikana vanodambura mari ndabvuma vanoda mari kutopura mwari bvunzai nini ndakarohwa mara ndikunyeperi vasikana vanorova mari gaisi vasikana vanodambura marava vanoda mari kutopura mwari bvunzai nini ndakarohwa mara ndikunyeperi kakatanga kuti tripu ngoda machipi ndarohwa machipi zvikanzi ndoda wifi ndarohwa zvikanzi ndoda wachi plus ona handina utenge iphone tachi zvikanzi usazotipa kutenga mazambia kati pano pakuindia plus uzotengera kuti sisi lokadziyana neriya uya futika wekuindia vanodambura mari vasikana vanodambura mari ndati vanoda mari kutopura mwari bvunzai nini ndakarohwa mara ndikunyeperi riwachano ndiri pano esaya freestyle master ndi triple star wachano ndauyawo boys monditambira wonda ndauya nefoni yangu boys nozipuma plus ndakatamka ndinoona murima woti ndinotonza kutotonza chitima ndine simba rinotonza zvese saka ngoma ndembaguma vautenda simiswa nehama vaudze ipapo bvunza kana postama nokuti patrepo kuti chichatopaka hama vaudze kuti chibaba saka ndogona kuimba unge tategoro kunge sauro mataka ese ndovapa matauro vaudze kuti ndinovarovera kauro ini ndine navo ndauya ipapo handina kumira pondo varova makopo vanotenda svika ipapo vanobuda mtutu watano saka mastaira ndovachenjera ndauya tangu ndichivarovera vese hona maketo adaira vari kute tripu vari kutambira vautendere pano baremeoseke vaudze kutendere muchiki ndauya pano nekamwe kamusiyano saka hadzisingano saka ndati ndailanda skela pandapakula vese pandasvika ipapo ndati ndichirova kapela pananondigunda futa pananoti nekuti paeneji kuti ndine mazopo eneji ndovatakurisa makapechi vaudze kuti nini ndatouya neimwe satechi mutanzi saka ndopa ndabva ndavaudza kuti vese ndauya mutanzi nechipawa mungava mupawa pangava pakrawa ini nengoma ingori sawa vakomba ndamotokwinja mungauraiwa ndauya mutanzi nechipawa mungava mupawa pangava pakrawa ini nengoma ingori sawa vakomana vatanoso kamangoma ndirigodogori amusi kunyatsoona kesa imagori pandinopinda nengoma ndinoti pompompori ngoma dzangu dzinodonhedza mudhuri vari kundifananisa sati vanziva ini pamangoma ndinobata ungeriva ngoma dzinonakira vanhu kupfuura njiva ngoma dzinonakira vanhu kupfuura njiva mistake yamaita vakomana mistake yamaita yekundipa mukana ini nitanzi ndoriumburudza kuri zvambaradza zvekuti ndosiya maka
vakapeya dochinja mapatani kuchinja mapatani vaudze kuti nenge upu mapatani kuita kuchinja makala sekabiliyani kudiwa nevanhu vanopfuura miliyani ndaipa vaudze mangoma ndakarova ka sutu yangu amundishaye boys aiwa ndangweka muzviraunzi vaudze ndinotovaisa kasaunzi ndauya iwe manaimikaimi mapanangana kane mheni vaudze kuti kutangira pafashani saka ini ndozvigona ina ndakwata makona vaudze kuti bvunza futi kamukomakina matsagandorova kutovarova unge pena kuvakandira kena saka ndikati zvavharwa zvapedzwa bomba nangu saka vanhu kana zvida kuona poza saka kana vanhu vachida kufollowa music yako vanoifollowa kupi muri kuona vanhu kana da kufollowa music yangu vanosearcha kuti Triple Star pa YouTube Triple Star Music yes pa YouTube Triple Star Music pa Facebook Triple Star Music Official ndo pa vanoona transforma pa Instagram Triple Star Music Official yes chingomurisa amanisha mwari aiwa dangopiga ndongotangana momzi vakabereka vaiziya dangogrita momzi yangu aiwa ndowamurisa nemasistri nangu Esaya Charlotte Machaya, Grace Machaya, Silolita Machaya, Esaya MC Joshi, Kedashoni, $1 billion, yaiwa netimu rese taonga, yamani Dima Sunda, Esaya Bosti Wani, aiwa ndichisimbisa futi nemi mukoma maita kuti ndive panapo. Music to the fullest, to the what?